moyo wangu wasita kufira. Ndanchitaura na comrades zengeni vanditaura zvekuti maiti kana muchifamba mako unosangana nemurungu so. Waifawa kukumdziura. Yes. Because wangu usingabvumirwi in the first place kuti ufambe muri mutupi. Yeah. Wafanira kuenda mustreet muya muchipesana ne zimotikari. Iyo ari munhu waifanira kufamba ari mumastube freely. Mumastube mamwe ugume misiziwe. Mamwe mashopo ai reserve kuti varungu vanotenga kuvanhu vatema munotengera pa window apo. Echinzi munhu mutema anonotenga ari pa window. But mariri mwechete yakamufanana naiyoyo ukaenda uchindoda kutenga shirt because muridzwe shop ari kuda kuti aone mari amufanira kupinda apo aitovhura ka window kuseruka maenda ikoko unosvika osiva naikoko muita ka queue kenyuma vanhu vatema paya ndonge mukaita ka queue munenge muri vangani then you become a suspect kuti uda kutenga kunoku kwenyu hakuna mbatya hero nekuti vainzi vanodura idzi mari yacho kuiwana kupi enda unotenga uko kumiri kuma India kwenyu uko kuno kunotsvaga zvaita sei ukaonekwa une waji inodhura waito isungirwa iyoyo wozitoda tsamba yacho waone wachikupi yakanaka kudaro iwo ungatenga waji yoda unotambira mari iyo munhu mutema kana kupa makagara zvakaita pano pakaoneka paine chivhara apa Chelion che castle che bia. Wai sungi wai. Munoto sungwe. To sungwa tesi pana. Chawe apa sei. My one epimare utenga castle. Man, mungu. Rino mbote tenge siku akupu kono ya Yo no tenga kupi munomtema.